Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyawiri ndaona bali chikutendai netsigiresi ya muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzvara nasi mukaona Zim News yabuda motoziva kuti kune zvinenge zvichiitika. Tabuda takananga kunzvimbo yekwaGutu kune imwe mhuri yatidaidza inonziyo yekwaBhago vakati aiwa tine matambudziko atiri kusangana nawo mumhuri patiri kufamba tine mukuru watiri kubata wemumhuri asi akatinzwa kuti dambudziko kana kuti matambudziko ari kusangana nemhuri iyi akambomira se. Baba pandasvika nazwa muchingonzi vatsuro izita renyu here kana kuti hongu isenemu yangu tine mazita maviri Bhago kana kuti Tsuro ndo masenemu atinoshandisa kuzikanwa nawo. Asi vanhu kuno kwanyanyusa here kuti chii? Vanonyanyusa here kuti Tsuro ndo vanonyanya kuziva. Asi ne mavhuma nditi shandisa here kuti Bhago. Bhago ndaitira kuti hama dzedu dzese dzine dziri mukati menyika ndo vanonyanya kuziva zvakanyanyisa here pachiri rinosenza pazvitupa. Hongu. Saka kunoko takatarisa nhau dzechibage chakaita here kana kuti bosto zoti mamwe mativi manatu kufamba zvibage zvakatofa vamwe vari kuti tichafa nenzara gore rino kunoku kwaGutu zvakamira sei? Gore rineri zviri kwese kunoku tinatarisa zvakaramba zvachose tosikurumidza kuona kuti kune mapana asi gore rineri hainzara hakuna chiri kubuda. Inotongori nzara kana kumombe chaiko mvura yatopera munziza hamusisina. Saka pane pakatoipa zvekuti aminoti tichaita sei negore rineri. Vatsuro pamba pavo panapa vane mhuri yakakura sei? Tine vana 3 nemudzimai mumwe chete. Ndafarira pekuti mumwe chete wozwa mwana kuti ndine mudzimai hauzoti mumwe chete here vaviri here vana vakakura sei mazera avo? Mumwe ari kuita grade 7 mumwe ari grade 4 mumwe ndiye achiri asati akutomboenda kuECD achiri mudiki zvake. Pakanaka tichitarisa mhuri kwaberekwa Vatsuro inova iyo nyaya yamati aiwa ndakasununguka kuti timbotsanangura nezvayo makawanda zvakadii kumhuri kwenyu? Mukati memhuri yandaberekwa inini tatiri 8 kwasara 7 mumwe akashaika but pane makore saka tiri vakomana tiri 3 nevasikana 4. Baba namai vese vapenyu here? Vese vapenyu asi vakaparadzana vakasiyana vasiri pamwe chete. Baba akazorora mumwe mudzimai wechipiri anova ndiye aripo papurasi. Hongu. Tingaringava gore ripi rakaparadzana baba namai uye manga mane makore mangani? Baba namai vakaparadzana inda ndichiri mwana mudiki zvekuti pakuparadzana kwavakaita ndinda ndiri rugotwe saka gore ravakaparadzana chava ndikare zvekuma 91 92 ikoko ndikare chaiko. Saka toti makakura naamai nini? Ndakakura ndina amai because ndakaenda ndisandazere kuti ndingakwanisa kusiwa pana baba ndichichengetwa nababa saka ndakaenda ndakanochengetwa kwa amai kumusha kwa sekuru. Hongu. Saka makazodzokera here kune vamwe vana kwaigara baba? Handina kukwanisa kuzodzokera nenyaya yekuti vamwe vana vanga varipo vakambva vadzingwa vese kubva papurasi kwakusara pana mainini nevamwe vana vamainini varipo papurasi vana varipo nhasi asi pavana vamainini vamwe vese vari kudzingwa akuru anenge achibva papurasi achabvumidza kugara ipapo. Takatarisa kudzingwa uku vanenge vachidzingwa nababa here vanodzingwa nani? Vanodzingwa nababa vachitibva unongogarai vahondo saka hondo iwega unongozorona kuti rega nditsvake kwangu kokuenda kuti ndinogara zvisina mutauro. Takatarisa matambudziko amatsanangura kuti aiwa mumhuri tiri kusangana nematambudziko akasiyana siyana zvazoita kuti muti aiwa inini ndazvipira kuti ndibude pachena. Matambudziko aya mukatitsanangurire kuti akambotanga sei? Zvakanaka. Matambudziko aya ndokudai tinonamata mudzichechi tichinamata tinonamata kuchechi yechishanu tiri ikoko vaprofita vanoprofita vachitsanangura pamusoro pemaererano nemukati mepababa vedu vachingoti mukati memusha menyu pane zviripo pane zvirimo zvoda kuti zvibviswe asi izvonizvi isusu pachedu tinosangana nematambudziko okunetana nevakadzi kumabasa akwasi kuenda handadzi dziri kuramba kuvarume but kwese kwavanenge variko vachingofamba nenge vachingonzi zviri kuna baba yenyu zviri kuna baba yenyu saka ndosaka ndabuda pachena kuti kana kune veruzhinji yeZimbabwe vanokwanisa kutibetserwa padambudziko iri.
ndazwa muchiti munonetsana nemadzimai enyu makatarisa imimi mumuri menyu imimi vatsuru munombonetsana nenamaitsuru? Atinonetsana nenhau yekuti mhepo yeinorondedzerwa inotaurwa kumaprofita ndiyo inenge chinzi ndo inoita kuti tinetsane. Mukati memhuri yedu vamwe varoora vakadzi, mwe vane 3 vachingoenda, mwe ane 4 vachingoenda. Saka patinongofamba zvechingonzi baba venyu ndo vane ziva zvinhu zviripo. Izvi zviri kuitika kufamily kwenyu here, kwaamai venyu kana kuti zviriko kwaamai nini pamwe chete nekwenyu? Zviriko kwese, kwamai nini nekwedu kwese zviriko. Nekuti ndakatozotsanangurwa nekwamai nini kwaakaroorwa musikana achiti ndiri kusangana nedambudziko runzi baba vari kunzi vane zvavanazvo. Saka ndakaona kuti maprofita haanganyepe apo waenda wataurirwa zvimwe, apo waenda wataurirwa zvimwe havangava vanonyepa kuti kwese vari kungobatwa ivo vagoita munyamwe wekungotaurirwa kunzi baba venyu baba venyu. Saka isi tiri kunyatsona kuti zvechokwadi ndo vari kuziva zvinhu izvi. Asi ukama hwenyu hwakamira sei imimi vana pachenyu? Isu pachedu chaipa takagara pamwe chete chitinoda kuronga pamusoro pezveupenyu hwedu kuti tionesane kuti todipa pamusoro peupenyu. Hapana chinobuda. Tinodozopesera tisingachataurira zvakanaka yenguva marumwe tichingopesana pasina chateera zvomumwe. Saka patinofamba inonzi mhepo haikwanisi kutibvumidza kuti tisangane kuti tironge pamwe chete. Because takasangana takaronga pamwe chete tokwanisa kuirwisa, but nenyaya dzaizvo inobva yavhiringidza pana chichabuda. Ndosaka tiri kutokumbira rubatsiro kuti kuna vanokwanisa kutibatsira wacho kati tambudzika. Maprofita vari kutaura but kuti vanobvisa vari kukundikana. Mungatitsanangurire papo pakuti maprofita ari kukundikana. Pane wamakambotakura here kuti ngatiendei kwababa mweya kuti ukwanise kunotora zvinhu pasviri? Tinawo takatakura asi kuti vakati endei munovatora. Vamwe vanongotipa mutero vachiti itai mitero, asi pane vakati endai munovatora ndokunovatora, asi hapana chakabuda ipapo. Mongo. Ndazwa muchiti imimi baba pese pamunofamba vanongonzi vakabata. Pane anombonyatsokupa here tsanangudzo dzekuti vakanobata izvi neizvi neizvi uye vakazvitora kupi? Kutsanangurwa kwazvinoita pamweya vanonzi vakabata, but vanonzi pane chitende chiripo. Chitende ichi vanongoti chitende ichi ndio chine mazita edu ese akanyorwa kuti zita rimwe nerimwe namuna matambudziko zvichipinda paari kana kupesana ukadzarifa kugara nevakadzi. Tinoziva kuti chitende ukangonzwa kuti pamba apa pane chitende unenge wakutofunga kuti chinoiswa ropa. Chababa wenyu chinonzi chine mazita chete here kana kuti chinonzi chine ropa? Chine ropa. Kune hama dzinongosheka mukati memhuri, mukati mefamily, but umwe anogona ngari kwababa munene but paunongofamba nengonzwa chingonzi ndivyo. Saka ipapo hapana pari kutotirwadza. Pane here hama yamunorangarira kuti but sekuru vai vakafa sei, mai guru vai vakafa sei, wamine mubvunzo naye kuti mafiro aya hatisati tambomaona? Ndine handadzi yakashayika kumberi kweHarare uko, akangodonha achitobva achida kutoenda kuchechi ndomva atoshayika. Saka chakava chishamiso kuti zvakangoma, asi pamune muchingofamba muchingonzwa kuti baba venyu baba venyu. Semhuri ndambonzwa muchiti kuti mubatane pamwe chete panokonzeresa bvunga mupopoto. Imimi makazombokwanisa here kuti kana kuti muri vaviri kana vatatu kuti handei timbonotaura nababa kuti baba izvi ndo zvatiri kuwana, kana kuti kumbotaura kana nemukuru wekusauti kana baba anga baba mukuru kana sekuru kuti vanoudza baba kuti ndo zviri kusangana nevana? Takambotaura, isi takaenda papurazi kutaura navo, but papurazi apa muchisvika mutaurira nyaya kungokumhorosana vobvunza kuti kwamuri kwakadini zvapera, kuti muchitaura dzimwe nyaya vakutokudzinga tichibva ipano. Saka hatina makwase kuti tingakwanise kutaura navo nyaya tichitaura kuti baba tine matambudziko akadai. Kana apa takambotora takaenda navo chechi zvakatova zvemutsimba kuti tivatore kuti vabata kusunga kuti takuenda nemi, but hapana chakanomboda tafunga kuti pane zvichabuda ipapo. Pakonzi panoda kuzoitwa muteuro ndotapiwa uko, hatina kuzokwanisa kuita serious nazvo because tatoti kutaurwa kwatataura kuti uyai nawo panapa tosvika tichipedzerana hapana chakazobuda, saka zvakamba zvatipedza simba. Saka takatarisa nyaya dzese idzi imo mumhuri ndezvipi zvimwe zvamuri kuona zvekuti ndazwa mucharo kuti vanhu vasikana vanongodzoka kuvarume, varumewo vari kungoroora kasingaperi, ndezvipi zvimwe zvemunoona kuti izvi zvinhu izvi zvinongadai zviri kuitika futi kunext kunana bamukuru kana nakunana tete? Izvo zviri kuitika kune kwababa mukuru zviri kuitika kwavari
kupesana nevakadzi asi pavarongofamba varongota kuti baba nekuti vana baba mukuru vakashaika saka baba ivo ndo asara ndo vatwa mukuru but varongofamba varongodzoka kwatiraita akomana muri kunzwa zvatiri kunzwa ingoti ndo zvatiri kunzwa but kuti tiite musoro pamwe chete kuti tibatane tikwanise kuzvikunda tiri kukundikana nekuti pane musikana akamborwara wandoteverana naye akatomborwara akapenga akaita mukomana atobva nhasi panopamba chaivo zvaanongoitawo zvichahwisisiki saka unotongona kuti zvinhu zvachona zvakaoma but kwatiri ngofamba inonzi wanonye agara afa mese mune makuitira band zvisinga zvava nyore saka taitokumbira kune vanokwanisa kutibatsira kuti vatibatsire takatarisa ndanzwa muchikotaura zvemapostori makambofamba here kune vechivanhu kune vachivanhu ndinambofamba kune vachivanhu handisati kune machechi ezvimwe yaya vana papa nani hongu ndo kwandakafamba vachitsanangura saizvozvo wese pandongosvika anongoti ko mubereki wenyu baba venyimimi zvavanoita kwamuri munoziva ndotanangura handizvizivi ndoti ndosaka ndauya pamweya vomva vachitsanangura saka zvingaiti kuti ndongofamba pano pairi uchingobata the same zvinhu zvinongonzi ndo zviripo saka ini ndakazonyatsoona kuti ichokwadi okay tinoziva kuti vana baba kare mamwe nyaya dzatombosangana nadzo vana baba vaitora mishonga yekuti vada kusimbisa mhuri kana kuti vada kuchengetedza mhuri yavo pamba penyimimi upfumi hwakamira sei tozoti vana baba vanobata kana kuti vanonzi baba vangu vane chakati vakaromba vanenge vaine matrakta pamba vanenge vaine mombe dzakawanda imimi ndezvipi zvimwe zvamunozoona kuti but zvimwe zvinhu zvina baba panapa basa ripi rakaita kuti vakwanise kutenga izvi neizvi ichocho pachandinoona pane mombe ndopfumi hwemombe hwahuripo asi hwakuita huchiparara ende ndakadasa paupfumi hwemombe mombe idzi dzasingagari pamba dzese vaitopa vavakidzani chimwe futi chaitika vaitora mari vachitodzidzisa vemumapurazi matakavakidzana namo vachienda kuzvikora isusu pasina dzidzo yataita uye panongotengwa zvimwe zvinhu ngoro dzakangowanda wana mageji zvausingahwisisi kuti chinangwa chauri kuzvitengera zvakawanda kudai ndechei asi makambokwanisa here kana kuti mumwe munhu akambokwanisa here wabvunza kuti sei muchikwanisa kudzidzisa vana vepanext door vana venyu vasingaendi kuchikoro vemumapurazi vese vanotaura izvozvo asi hapana chiro vakataura havanei nazvo zvinototi ada vanotozikana kunzi ndo vanokweretswa mari mumapurazi medu mese imomo ane dambudziko rakanoenda achinokumbira ikoko but isu vana tichitambura ini pandiri pamusha uno pandiri pana handina kana chipisi chavakambondipa kuti mwana wangu chiinda unobatsirikana wakadai asi vamwe vakatoenda kumayunivhesiti vakatoita dzidzo vanotori madhokta asi isusu hatina kana chimwe chete chatakakwanisa kuita munozoita sei madhokta emuchingoti kungokura makutodzingwa pamba handiti maona manje hapana zvaungakwanisa kuzviita taimboti kudawa mainini ndo vachadiwa but tiri kuona kuti aiwa naivo vatori padambudziko patotosangana kune kuri kuchema nhamo imwe chete saka ndosaka tichitokumbira kuti dai takwanisa kuwana rubatsiro kuti tikwanise kukunda nongo asi makatarisisa ndanzwa mucharo kuti maifunga kuti mainini ndo vachadiwa kudarika amai venyu makanyatsotarisisa hapana mhiko here dziripo pakati pababa nemadzimai dziripo nekuti ndichibvunza mai yokundibereka vaitsanangura ivo kuti baba vanitema yati havadi kuvata neni saka ini ndo zvaindinetsa kuti kuchii saka indaitomboti patakaendako ndakati aiwa maipinda itendetese because ndakatakurana muda kwakuenda kuti chida kunzwisisa kuti imi hamuno pakaitwa zvinhu izvi maamusepo here but ndakaona kuti mai vanga asingatoramba ndikwese kwamunoda handei inini zvotonetsa kuti vana hamuna kugaro hwamunahwo asi pamwe ndichiona kuti pamwe maidi mune upenyu hwakadini hwakanaka muchitsanangurwa namai vanoti izvi zvekuti baba vazoita upfumi hwemombe dzakawandisa nekuzobata zvinhu izvi makore aya vakanga vatorambwa here kana kuti vakanga vachiri vese aizvi vakatsanangura vanga vasisiri vese asi vakatanga kutenga mombe vari vese vachitoita zvokurima futi ndokutenga mombe dzavo vachindiverengera dzakasvika kuma6 asi zvimwe zvese zvakazosara zvoitika izvi ivo vanga vasisipo ongo mai vakabva dzichiri 6 pamakazombodzokerao semwana makasvika dzangani dzaitori kumaniri kuma60-70 saka izvozvi dzaakuita dzichipera pandakamboendako ndakatowana mudanga mamwe nemombe dzasingatosvike kuma15 asi dzimwe dzainzi dziri mumapurazi vamwe vachitombotaura navo vanenge vaine vabereki vanenge vaine upfumi hwakadai vanotsanangura kuti isusu sevana chaivo
atikwanise kudya zvipfuyo zvepamba apa kuti kana kuti mombe yafa tonzi ngatibike tidye vanongoti aiwa inongotsakatika zvamusada kuona kuti yaendeswa kupi. Imimi sevanawo pane zvimwe here zvamaiona kuti ichi chipfuyo munogona kunzi musadye sevana? Izvozvo ndo zvaitika. Mombe yakafa yenzi ngaichererwe, yafa inonzi ngaichererwe. Saka ichitanyatsoona kuti zvino pane zvazvinoreva. Pane handadzi yangu akamboenda kumasowe ndomva anopiwa muteuro. Apiwa muteuro kwakukanda mumbeso dzavaidyara. Saka vachikuvhura ito akafamba osangana nekamba zvakatombowanetsa ivo pachavo because vakaitirwa zvinhu zvanga vasiri kuziva kuti muteuro wadini waiswa mumbeso. Saka zviri kuitika zvinotirwadza asi hapana zvekutingasa asi taikumbira rubatsiro mangu. Takatarisa sevana rubatsiro chairo rwamuri kuyatsoda takatarisana nedambudziko iri ndere kuti chi? Rubatsiro rwatati tichikumbira kumhuri yeZimbabwe taikumbirawo kuti vari kunzwawo tichitaura vanokwanisa kutibetsera kuti zvinhu zvibviswe. Zvikabviswa isi hatina chatinoda zvibviswe isi tisununguke paupenyu hwedu because isi hatisina tasiri kuti tichada zvinhu zvavo zvavakasevenza asi kuti tinoda kuti upenyu hwedu husununguke zvatinosenza tichibata zvive zvinoendeka. Tisati takabata mari inongopepereka zvosuro zvati yapera sei asi une urongo wakangobata poto yanhamo nematambudziko ekuti mari hausina chaishaenda wakusenzesa padambudziko asi dambudziko rarisipo. Pane here pamunoyeuka kuti ndakambobata mari yakadai ine mvuri vechizvino zvino vanobva kuti mari ine mvuri yamunongoti mari iyo handizivi kana kuti yakashandei? Hongu ndakambobata mari inosvika 2000. Ndaibata mari iyo ndopakamba pauya urwere hwangu hwekuti ndakafamba kumadokta ndichiitwa matest ese but ndisina chandiri kuwanikwa. Asi mari iyo yakasvika kungoparara isina kana chayabuditsa. Payakapera ndo pandakazotanga kukwanisa kuita zvakanaka. Urwere uyu mairwara nei chakaita kuti muzotanga kuti regai ndimboenda kumadhokotera? Urwere uyu ndaita maosasi achinzi maosasi ndichitsanangura kuna dokta. Kumwe ndatombotorwa anenge riri shuga ndinowanikwa yakakwira pamwe ndinowanikwa isina kukwira iri panoma chayo but ndichitorwara zvimwe zvisingaiti zvekuti ndotoshaye kuti ndinorarama here asi ndichinzi shuga yako yakanaka but ndichitsanangura mwana kuti ishuga kana kuti maosasi. Mishonga ndotenga mishonga iya hapana kana chaichinja. Takatarisa ipapo pakuti unotenga mishonga pasina chiri kuchinja. Maizombofamba here kuenda kumapostori kuti zvipatara zvinenge zvatadza? Takambofamba zvakanyanyisa ipapo nekuti ndinorangarira ndakaenda kuHarare yomwe dhokta akanditi iwe chirega kuita zvekumboenda kuchipatara chimbofamba ubetserwa mune vanoita zvemweya. Zvichikwa pandakafamba ipapo ndo pandandapa zvakatanga kuita chinji asi taingotsanangurirwa pese pandaingoenda ndaingotsanangurwa kunzi baba venyu. Toti imimi mafamba semhuri mazosvika pane mumwe wamuri kuti haiwa semhuri tazokwanisa kubatana kuti tikwanise kufambira nyaya idzi. Mosvika monzi aiwa baba vakachena muchazvigamuchira sei semhuri? Aiwa kana chikuru kupedza nyota kusvika painomwiwa. Kana vasina chavakabata mushonga wabati pasina ronda. Kana vasina chavakabata isi tine taakurarama kuti chiziva kuti ingave nhamo kana matambudziko zvinooneka mukati mokurarama tisina chipomedzerwa chekuti baba vane zvavari kuziva. Takatarisa ipapo munozokwanisa here kuripa baba nemashoko yese anenge achitaurwa nevana bosozoti imi mukarwadziwa ipapa muchaudza munina wenyu kuti aiwa ndarwadziwa nezvakati ndabata baba uye achataurawo kuti ndabata baba munese achiko kuti ndabata baba mukazonzoti havana vakachena munozokwanisa here kuripa baba? Ongo tinokwanisa vanotaura zvavanoda tozviripa because chiri kuita kuti tidaro nyaya yekuzati kuchena havana kuchena kana vachida kuripwa vanotaura zvavanoda kuti tivaripa hatirambi. Ini ndakazvimirira hangu ndokwanisa kuzviita ndoripa. Takatarisa toti baba izvezvi vari kuona kana chivhitivhiti chedu kana kuti pane mumwe azongokwanisa kuvaudza kuti mwana wako anga achitaura zvakadai mashoko amungade kusiyira baba venyu ndekuti kudi? Hani mashoko andoda kungosiyira baba ndokuti kana ivo vachiona vanzwa kutaura kwangu kana kuti vaona ndichitaura izvi kuratidza kutambudzika kuti inini dai vakwanisa kusunungura upenyu hwedu huve hunoendeka ticheme nekuti ndatadza kuzvishandira pachangu kwete kuti ndiri kushanda asi hapana chiri kubuda nekuda kwavo. Mabasa ndazwa muchiti mabasa ukapinda unongobuda kana kuti haugare pabasa. Imimi experience yenyu panhau idzi dzekuti ukatsvaga basa uri wani dzakamira sei? Ini ndoita zvekuvaka
but unogona ngoti uchivaka umva utongonzi nemunhu zvakadai kana kusapiwa mari yako kana ngonzi uchitova konzi achimirira ipapo hapana chaotora paiswa munhu saka unenge uchiona kuti zvingori zvega yongo vanoda kukubatai kana kuti vanoda kukufonerai zvingadai vari kukuona izvezvi vanogona kuti aiwa muri ndoda kuibatsira nezvakadai masolutions kuti upenyu hwavo uende mberi vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu dzenhare dzinotito 078 27 39 183 078 27 39 183 hongu. Aiwa tinotenda Vatsuro nekutipawo nguva nekutigamuchira zvakari pamba penyu kuti mutitsanangurire matambudziko amuri kusangana nawo semhuri. Isu tine chivimbiso chekuti vari kukuona izvezvi vana madzibaba vana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu pamwe chete kana newe machechi edzemweya vanokwanisa kukubatai panhamba dzamaisa idzi vokubatsirai padambudziko ramuinaro. Tinotenda vari kutionawo chokwadi. Ndinokumbira rubatsiro rweZimbabwe, ndinokumbirisa zvikuru kwazvo nemweya waMwari kuti tibatsirewo tatambudzika. Saka vakatibetserawo ndinotenda kuti zvingave zvinotifambira zvakanaka mukati mokurarama. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara nawo pano ndibaba Tsuro vari kutsanangura ivo kuti matambudziko atiri kusangana nawo semhuri akaoma. Vana vasikana vanoti vakaroorwa vanongodzoswa kuvarume pasina reason. Isusu vakomana tinorora katatu pasina chiri kubuda. Ukabata mari inongotsakatika pasina chayatenga. Asi patiri kufamba kuchechi dzemweya kana kuti kumaprofita vari kukwanisa kudonongodza kuti baba ndivo vane zvinhu zvavakabata, asi kuti vazokwanisa kubatsira dambudziko iri kuti ripere vari kuti taneta hapana chiri kubuda. Vari kuti ivo kune vanokwanisa kuvabatsira vabatsirewo padambudziko ravasangana navo. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe, tiri pano paZim News Beat TV. Ndida kutenda Frank akatibatira kamera muzuva ranhasi. Tichizoti tisangana pamwe programs anotevera. It's a goodbye for now.